Yo, ndoti una radio ndoda mboiwa unoita on shop. It doesn't necessarily mean that you're gonna buy it. Unoiplaya mushop ndoda mboiwa re. Song iri kunakidza ndichitekete but base harisi kunyatsobuda. Ona okay ndomboisiya pana. Ndikanimbonoridza iyo. Within 3 hours murume anenge atested driver vakadzi 3. Whereas mukadzi manje akationa chiredio icho. Ati ndoda uchiwa. Icho ndochida ndotochitenga icho. Chinomecha headboard remubhedha wangu. Kochinorira sei? I don't care. Tozozviona later. But as long handisi munhu inoise kaini. As long chirira chete. Bozi ndato. Anenge adova nepikunochisa chiredio chindikachisa mubedroom mangu. Chinomecha nepillow dzangu dzedza neheadboard racho. Sandochisa chakadai. Chotogara ipapo. Murume ndakaunza ine bhesi here. Mukadzi uyu kana anogezera. Akatakurere. Okay. Makaracho ndi hasi fekere. Musoro waivhudzi rake here. Mukadzi so anokwanisa kuti akunzwa zvese zvozoti neweave uya ndidona nemaweave. Ausada munzwa murume achiti awana zvimwe zvaanoda pauri. But ina handifariri vakadzi vane maweave. Saka wakabata neni usingazivi ndi no. Weave kondo yanga yaparaya musoro. Andiwana. So ndakuanswer. I think ndakupindura. Imwe question muruda kuti kudini tinzwe. Jail my love. Tinzwe imwe. Vanhu kuAfrica ngatidzidze kusaurayana. Tidzidze kusevhana kuti apana chinhu chinonakidza nekublock. Munhu anokublock akafanana nemunhu anouraya. Listen, munhu anokublock paFacebook akapiwa opportunity naMwari. Ndakambokuzvitaura last live. Munhu anokublock paFacebook akapiwa switch yeoxygen naMwari. That moment ari kublock unofewe. Right now kune rimwe munhu rakaruma murume wezasi rinoti such an idiot. Deri rikapiwa switch naMwari dai mona munhu adona. Leon, oxygen. I can't breathe. You can't breathe. Hey, you can't breathe. Panera switch off in South Africa. Ndo mentality of Africans. Dzidza kuti enemy yako so say blocker. Your ex-husband, don't block him. Don't block your ex. Look good with ex yako akakuona so awone zvakasiya. So they see you flow. Umana. Ndairana naye murume uyu. Ndairana aiwa. 2 seconds angato uyu murume ndakadzidza. Ausara mbona mwana ndakadzidza naye uyu. Vanhu vamuparliament takadzidza tose naye uyu. Zvino kana ukamuuraya uchazoti takadzidza naye kupi iwa muuraya. Let's remove that mentality yokuuraya naye. Tisauraya. Ngari uye rikuone zigadziro zirumero rakakuabvisa richikuona manje wakunyatsafamba nalavhe wako wechirungu iyezve murungu zvewe muchifamba kudai nezvana zvako zvemakaradi iro gushungo rakakuitisa mwana neguma kudai wozoita kamukana nemhini yakadai so kamukaradi kane bvudzi risingamonidi Brazilian kana hello granddad. No, it's not granddad. That used to be my ex-husband. They've come to see your brother. Is with that brother of yours? Yeah, that's the dad. Oh, mommy, you look so old. Inamo mwanangu, it's Namo. What's Namo? Oh, Namo. Namo is poverty. Oh, do they live in poverty? So, Mom, when my friends want to see poverty, can we visit Uncle so they can see poverty? I'll tell my teacher. What this is poverty. Tide kumba kwa uncle. Argunze uncle is your ex-husband. But you are muuraya wamisira poison utafi. Anongofa achitofila good ndakaribwadzisa. Mure gararame. Awi achikona kuti wakomana here wakomana. Ausada munzwa mwana kuti ndakarikwira iro ndakarikwira. Hayi ndakamukurura. Chamara zvishandi izvozvo. Pana ari kukurura izvozvo. Wakamukurura nditi but pana ari kukurura iko zvino. So what you need to do, get better than where you were. I better. I want to look at good. Ukona ndinaye murume angasingagezi tukaure zvino wachigezera shumbu zvino vamwe venyu manje pamunodivorce unobva toita worse from bad to worse wanga wachigeza kawana uchatogeza ndebvu kudai so hoyo uda kudla madhoti rega kudla madhoti we 181 next Tataba. Any fool can tonga.
nyika. Look at no. This is why I disagree. This is why I disagree, woman. Hans Enfluk and Tonga nyika. Look at Trump and ED. All you need is smart, intelligent team of advisors. No. They are fools. The reason why they stay in power is because they're not fools. But you think they're fools. If someone can stay in power for 4 years and even manage to stay in power for an extra 4 years, immunity rigging, he's not a fool. Inzoka, ndikauya kumba kwako ndikakutsotsa $10. Ndikadzoka ndikakukwereta 1000 ndikakutsotsa 1000. Ndikadzoka ndikakubira ngoro yako, ndikadzoka ndikakubira. I'm not a fool. Oh, any fool can just steal. No, a fool ndiwe. You a fool. Vanhu vari kutongwa ndomafu. Iti many fools can be tongwed. Inzoka. Ndikakutengesera chinhu ichi $1 ichi. Iwe chinazozati hazviite $. Ndikakuchinja ndikachipidigura ngati ndikakutengesera $, uchinga chakazara ndangochipidigura. Ari a fool ndiwe because kana ndakutengesera chinhu chakadai so $1, the next $1 you're gonna pay, make sure unobata wega kuti ndoda kumboona uchichitenderedza. But indo yandakachipidigura so ndoti $, ndokupa wobva kuti wandivhara ndiro. Who is a fool? This is exactly what's happening in America. Munhu yaana kupusa anokupai $, apidigura manje akaruma uko apidigura. Saka vari kuvhota right now. Tichangona next week vakamuwinisa. Muti ndiro riya. Oh, next time obhazo yane original manje risina kudya kuti iri guys arina kudya. $, guys, $. But no, you go, hey, about $. Saka kuridzai $3. 3 times achikutengesera imauyu. Unoti uchisvika risina kudya kuti rakaora mukati. That's 3 times. So atokutongai for 3 times. And you still call him stupid. Many people call Trump stupid, but he's a very successful businessman. How can you call someone a successful businessman? Munhu anokwanisa kuchinja kukonana nenyika agochinja system yanga iripo yese, kukonana neChina yega yakadai so neAmerica. Iye angouya kuita 4 years achibva konana naye akakonana neRussia yacho yainzi aiti nobva awira munhu imoti kanzi is a fool. Trump is not a fool. You guys. And you think ED is a fool? He's not. He's tonguing. He's tonguing. Hakuna munhu anotonga nyika ari fool. That's why advisors. No. Okay. It's part of the system. My advisor muri kurumbidza is part of this. Hapana kuti osvika kumba kwamoti Leon anombochenjera gumbo rake ndo rakangongwara chete. But riri pana Leon kagumbo racho. Leon nzeve iri side raLeon iri ndo rega rinoita ataura zvandaura. Tikango iri side hapana hakuna chiriko. But iro side racho kutonga ika. Ndowani. Vanhu vachiti Mugabe is a fool. Ndaitaura nditi Mugabe is the most intelligent person. Oh no, he's not. Mugabe was. How can you rule for? There are 2 things then. If Mugabe is a fool, that means that in Zimbabwe you can get a fool as well. If you want to have fools, then you can have both fools. With 2 fools. Masait Mabirema fools. Because you can't tell me for 39 years you're struggling to remove someone in power. I'm not a fool. Achiramba in power. Oh no. Akangozeta la kutangana na nanga ndokutongwara kwacho. Iwo kavanoti uri nzou iwo. Urudaita but vana mvuvu varuda kukujairira. Varuda vachidhonza tambo yako. Unongotora katambo ya wosungirira panzou. Wogara wako utarisa. Mvuvu yodhonza tambo ichi nzou yeti potak with this. Chimvuvu chotatara kuti munhu ane simba. Chodhonza chidai nzou yo but ta. Chimvuvu choti ndakusunungura. Munhu ane simba. Unaona? Who is a fool? Is nzou a fool? So you mean guys, you honestly think that someone can tonga nyika kapusa? Do you honestly think munanema CIO moti is a fool? What does CIO stands for? Or intelligent. Urunzo varari pakatiro. Kupusa ne intelligence zvambira but munanema intelligent. Vamusinga right now izvozvi. Takagara atomuzivi maCIO ari pano akandivukira mangani. Ando pamwe wadoisa comment yacho pamwe utori CIO. And then someone say akapusa weya mnanga. How can mnanga babipusa iye achitonga nyika?
Izvi so akangoda kuti now because of COVID munhu wese dzima internet. Hauna zvanomuita kainoidzima internet. Handi akamboidzima. And you call him a fool. How can he be a fool? Trump right now anouya achichinja mutemo akati okay guys, hauna muona achitaura mamask ana basa chibva chagwara after 2 weeks chichigwara hapana zvamakachiita mese muri kuchivhotera futi asi chakudzoi mamask ana basa chibva chabatwa necorona chingade chakadofa hachina kufa imo chivhotera futi saka mafools ndivanani munhu uya achiti amakondomu ana basa obatwa nesiki mobva ati come on iye auya nemakondomu achi makondomu ana basa akarova nyoro makatarira unobva maona ichitozvimba yada rurimi kwabuda apa kwanesiki Trump uya but muri kumuona Donald you what he's a fool. He's not a fool. Ari kutamba nepfungwa dze munhu anonzi a fool munhu akadai so munhu anoitwa cigarette kuno achitsvauka but imimi manje ndamuzazinja kuti imuri kungati Trump ndiye cigarette ayo imimi manje imimi muri chiutsi chiri kubuda vese vanhu varutonga nyika havana kupusa vaya vese vanhu varutonga nyika vaya havana kupusa vanhu vakapusa hativazivi you can just choose kuti okay akapusa ndiani because handidi kuti ndituke vanhu but don't ever think kuti someone can rule iwe Zimbabwe ina vanhu vakadzidza shamari Zimbabwe ina vanhu vari intelligent ipo panava tina vanhu about 32 possibly live inopera nengene 4,000 and you think they are not intelligent but where are they now vamwe vanhu uchiona maprofesa achitiza achinogara kunoclaim asylum kunana UK and then munhu wamuri kuti full achingotonga nyika achifamba achidriver todla zvangu muriwo namapotato maprofesa atiza akunoshanda kunana America vana chiedza vakarova mabhuku vagere kuAmerica vakadai nachiedza vachinyora mabhuku this is nemaccent vachingoita zvimalive nana Fidzo vanhu vane mamasters imoti he's a fool ari kutonga nyika iwe he's not a fool mwana wekumusha kwangu vamunangagwa is not a fool ari kutonga nyika zvo munhu akadombodzingwa akabuda munyika akadzingwa achida kutopindwa patati akadliswa ice cream akararama munhu adla ice cream hoya ari kutonga nyika asi akadla ice cream yaifangwa umura and the kid tell you say he's a fool izvo akati kufollow akati okay ndiwane but okay trace ndiloko okay mangwana masikati okutuma zvakomana zvakaonzwa knock Tracy mandiwana say you guys that fool has found you now is it no nyika inonetsa nyika inotomwa navanhu vari intelligent that I disagree. I think anyone who can drive nyika is intelligent enough kuchinja magear is intelligent kuchinja magear enyika even akaidriver 2 days iye atombofamba nayo nyika iyoyo timbona hanzi but they should be going to school. Isn't that bad thing for 15-year-olds to be working? It's not a spare job. No, you see, this is where the problem is. Many people that think that for a 15-year-old, my daughter started working at 13. She still goes to school, but she's working at 13. What I'm trying to say is, even though we spend pocket money yangu inongora very level and even chine 100 pounds ngona aje kwatenge ina mwanangu dad this is chimwe dress akambotengwa cha nice chakapfekwa achiwa chike chikangwa chikachapera na mwanangu wazona kuti oh dad it looks so good my trainers and saka but ari kushanda so working inini denda katutanga basa 13 now thank my parents because ndakaita from 13 to 17 hazvina zvakandipa ndakanoita muva mumiri machizvingidzi rukatu ukupa mupanda right now ndina pana potaura mupanda pana and I want to maths says kana Pythagoras theorem a squared hypotenuse vakanoita maengineer vangani ndikadenda kangopuwa magitara ndanzeredza Methuselah ndakatotanga kuridza Methuselah 12 kwencheng Methuselah akararama zvirudo rinani pane ndakatozvitanga kudzidza futi patsva ndava ne35 years kwakutanga futi uni ndatova ku-UK kwakutanga unotsvaka maths dzandandakafoira because ndakafoira maths ndakafoira maths ka2 maths ndozvosvika kunonzi aiwa maths dzamaifoira dzedziya zvisystem yekuZimbabwe ndeyenhema. What do you mean? You can take a calculator right now in the exam tokupa formula
Imuri kuUK, yes, you can use a calculator. KuZimbabwe vaitanzi finish time. Kana munhu ari slow tomuti ari dyslexia. Vamwe vaitori slow vaifoira kuZimbabwe. KuZimbabwe nyange munhu ane dyslexia. Anonzi same time inonyora vari fast here. Stop writing. Stop. Uyu ari dyslexic. Anogona maths but ari slow. Kunoku munhu ari dyslexic anopiwa yake exam inenge yakareba 2 hours. Imuchipedza in 1 hour yake inoreba extra. Achiuya achizotonga nyika futi nedyslexia yake. KuZimbabwe vakaona opportunity yemunhu uri panumber 2 zvako invigilate gona randiri kuona riri kunyora pari panumber 2 30 minutes left vasingavoni maexamen 25 riri kutoti disturb anokudanidzira 35 minutes left naye vedu ndanda kufunga imwe maths zvaenda yakudzoka maths 20 minutes left yaenda zvimwe zvaida kuti voirisa maths zinvigilator richingodanidzira 20 minutes left 15 minutes left stop writing everybody stop writing. Vanofara kufoira kwavanhu noza kuZimbabwe they were happy kuona chikoro chafoira vanhu kunoku they are happy kuti munhu wese apasi kunoku vanoda kuti college munhu wese apasi but nokuti vana musoro bhangu manje musoro bhangu no. Do you know when you go into exam munhu wese ane 100%? Do you know that everyone starts the exam ne 100%? Paunonyora wrong answer ndo panodecide kuti ai handidi 6 times 7 not 2 with exam not A minus. Saka exam yako yadova out of 99 one wadokonewa rimwe rinotanga ukono svika exam yaro yava out of 20 iyo iri 100 kwasara maths 20 chigona 20 dzasara rokonewa 20 kusara 1 rowana 1 out of 100. That's how the exam works. Manje kuZimbabwe nodotanga wakatofoira this maths is very tough. Manenge wana 95% pa maths dzinoidze sure munogona chikoro tisati adombonyora exam akaiseta acharotaura kuti anorova 95% panapa pa exam so tototanga tiri pa 95 isu vana liwa vasingagoni maths 20 minutes left andisanda musvika pa number 10 ndotozanda dofoira yangu exam iri out of 20 iyewe andikona. That's system yekumusha kwedu kunoku takasvanogara pano mufana Pythagoras theorem instead of kuti 22/7 kana kuti what ingotaipa chipaichi uruchona chipaichi chiri pakompyuta ingoti pi uone minana inoti kungoti number kuti pi kudai answer ichibuda ipapo to correct 2 decimal place kudo answer yabuda ukuwembodzi icha 22/7 0.14 1 chiko 22/7 inenge richi 3.1 14 chazi. So those system. So guys, kuenda kuchikoro vana vemuUK vanozati dzimwe nguva akangosportiwa ndewebhora anoenda kuacademy asi dzidzo yake yadova yebhora football. Zvino kuZimbabwe mwana aigona bhora Peter ndo vakaposa dotadza career kusvika Peter taura kuti mana bhora ndio rutondika kanzi saka chikoro bhora harisi kukanganisa chikoro izvo naSunday unotambira Highlanders wofuma rukanzi aiwa chikoro ndo chirondinkanganisa bhora and people didn't understand what Peter was saying but vakazozvanda zina Peter ava millionaire chikoro chaidokanganisa Peter bhora because chikoro chemuzilika tirimboenda kunyora exam Peter achifanga wanga achitotambira Highlanders. So Peter akati no chikoro chiri kutondikanganisa bhora and didn't make sense. Mwana is teaching at my university same age na Peter teaching at my university toti mfese yaibalance anzi chikoro chonikanganisa bhora is tinotamba bhora chitonodzidza futi but now here akaita billionaire akaita millionaire akaita futi billionaire akaita millionaire ane mabusiness ane achirungotamba bhora isusu takaita degree political administration kuoita political uri politics no ndochika kurohwa asuri une pola degree vana mudhara vakaisa masutu Peter ari busy kuimba semutsa yemori akamirira tamba neAngola imuchimba imi mchigraduate nemagauni enye black tapedza course but hakuna mabasa. Okay. Saka tongoto zvamunenge mangogonawo
makutoka mari yendege manje toramboenda hangu kuuk because zvapeipa pano zvaipa. Peter ari kuimba ndege yake chimhara makuseni mese Zimbabwe yamire please ndege yapita yasvika maiwe tiri kutamba neAngola maiwe tiri kutamba neZambia ndege vacho vaidzidza makubuchira manje muri kusports stadium. Mukomana akataura akati chikoro chiri ndikanganisa bhora imakubuchira naye vamwe vacho maitori more talented than Peter makadorega bhora muchiita zvechikoro. And I was very good in football but mudhara akati kune iwe saka utanga kutobuchirira Peter watopfeka jezi rakanzi Peter Law. Track back to Peter at 14 he was already planning to be a professional footballer and a lot of academic people were laughing at him, you know. So izvo Peter Law vakadaita minister akangouya because he's so popular akangouya angonda former party anogona kutotonga futi nyika. Tarisa ivo uya footballer George Weah anotonga nyika futi akatanga kutamba bhora atanga kutonda bhora nobva uya kutonga nyika arotonga nyika izvo. Imti kuti chikoro ndona unaza nyaya yekuti chikoro chakanaka karate yakanaka kudzidzisa mwana kana achizonogwa. Ukadzidzisa mwana karate achinogwa nenyoka ka iri ngomurume akawana achifa pakarate pavo chiti achiti nyoka yoruma paruoko panze ona afa. Karate inonoshandiswa kuzvinhu zvinoapply karate. You can't just teach munhu kuti I'm gonna teach a martial arts kumunhu anouya nepfuti achita martial the power. Ndozvakaita education system yekuAfrica. Unodzidzisa munhu chikora ndide but haasi kuenda ari kunotema huni. Dzidzisai vanhu kutema huni because career yavo yava kuhuni magetsi achaenda. Dzidzisai vanhu kutema huni. Daitai kuchikoro taidzidziswa kuveza misika and all that. Because maskills atiri kurarama nawo ari kurarama nevanhu kuZimbabwe right now hapana kana imwe skill ine ever sharp kana kuchera mupfudze kudyara matomatisi yaido reagriculture yamaitovenga. Vazhinji vari kuita mari nebuilding vari kuvaka dzimba madhaka amaivenga. Vamwe vacho vari kuita fashion fabrics vana clothes hemming nana backstitch vataidzidza chirohwa nana miss ndovakudovapa mari. Pythagoras theorem mabridge mangani mabridge ari kuvakwa Zimbabwe nepythagoras theorem mainjinia mangani vakaika bridge racho kana resource kana one resource kana cement chaikuvaka bridge hapana. Pana mabridge mangu matarisa ipapa panogona kubuda rimwe zibridge ipo pana richendepi tinogona kugadzira rimwe zibridge. Hurumende ikatipa mari togadzira zibridge pana munhu ane mucheka kuti handimirire hurumende undipa mucheka ndaiona mune imwe shop ndinoenda kudhubai ndonouya nemucheka yangu ndogadzira uniform ndogadzira mamask ezano zano pf mamask ezano amuri kupfeka ari kugadzirwa nomwe mufesi wamaiseka achiita fashion and fabrics. Ivi muri pano makatasa but Zimbabwe handoti ndiri kupindura yatanzi education kusei mwana achiinda isn't that bad thing for a 15-year-old to be working. It's the best. If your 15-year-old wants to work, it's the best ever thing for you. Let your 15-year-old work. That's one thing I regret. Then ndakatanga basa ndine 15 years. Of course at 21 ndandadova breadwinner. At 21 ndandadova breadwinner but partly because I was in the UK. Then ndandiri kuZimbabwe ndaiwiniwa ndini nebread yaindiwina ndini Zimbabwe. Kutozoya kuUK ndakashaya nzvimbo yetemporary ndine masubjects enough subjects temporary ndikashaya. Vamwe vanhu vakafoira vaiwana nzvimbo yetemporary so because vane marelatives. Indini ndakapasa nchisho akawanza masi pakazara masi apa mabhi ako mashoma but vamwe vasina kana English vaiticha vachiwana nzvimbo. It's who you know. So working ndakuanswer umwe ndiana avunza futi apo. Problem is ana strive have no competition. That's bad for the citizens. They overcharge us for the shit service. No, problem is competition. These ways Zimbabweans are very bad. Munhu akaita yesaluni yake muno mutown. Right, ndoda kuita weyangu yesaluni tiite competition kuti asa overcharge vanhu. Vana vako here. Vanhu vari kuoverchargewa vacho vana vako here. No. No, anozo overcharge vanhu. Saka ndakuita zvinhu zvisingabhadhari. Munhu anotoita zvinhu zvisingabhadhari just because chiedza akanyora bhuku. Nene ndakunonyora rangu bhuku re-wrestling. Nokuti chiedza angangoti bhuku ari 1 katoda kuti zviite competition. No. Strive agadzira Econet. Iwe unogadzira masatellite dish yako anogadzirwa nemapuranga
wogadzira puranga rako redhishi, wotora mauye mapostori vokanda simbi woti ndine TV inoba network kuAmerica. CNN ichibuda sopo Trump asingazvizivi pane munhu ari kuba CNN kuti bhora tichiona maseries ekuAmerica yayo kuti pane mufesi akagadzira system inoratidza bhora. Manchester United ichitamba vanhu Sky Sports pay this, iwe yako ichitipa mahara kuZimbabwe, vanhu vachivungana mubhawa rako vachimwa kachasu vachimwa chichichi mubhawa so varinga bhora reman U versus uyu. Pavanozozvidiscover after 20 years kuti system ndikapindwa nomwe munhu. But iwe unoda unoti strive masiyo, unoda unoita yavo yako Econet, woita Econet yavo yako Zingunet. Zingunet yachona inoshandisa yamasiyo, saka yamasiyo ikadzima zvese zvadzima Zimbabwe haina malife. Pano munhu anodaita zvemasolar system handiti, kana mwachita zvemasolar system uchiitawo mwedzi system, muchirarama nemwedzi, kana solar kuenda makore mese maaffect. Guys, tine mabhasikoro, hauna mabhasikoro, ko uyu ane zvemutututu, isame means of tramping, chimwe chongori faster than the other. Iwe kana mwachita zvemabhasikoro chigadzira chikepe, vanhu vari busy kwa block yoko kune masoja, vanhu vopinda muzvikepe vachienda vakadai. Ko vanhu zvarongoramba vachidisappear. Vari kune rakavhura chikepe pari maZimbabwe zanoda same chiedza akangoti okay ndavhura business rangu rekutsvaka varume vanoda kuvezegwa kepes. Before atombofind out kune rimwe radopingira ragadzira kepes dzeplastic rakudotengesera vanhu chiedza zoti kepe. That's why kuZimbabwe nchiti don't share your ideas. In other countries unosvika kuti ndandafunga kugadzira chikepe chinoda moti, that's my man, indine engine, saka chikepe chavo tichifambe mvura taugadzira chinopota chibhuruka chomboti bhururu chofamba mvura choti bhururu really is it possible? Gadzira chikepe chako ka ndikuratidza zvoita se engineering system vatobatana two. But do you know kuti munhu akagadzira rocket akakopa mafireworks yacho, munhu akagadzira mafireworks kuZimbabwe zvitikwani zviri kulaita dai kwakuri kuZimbabwe kune munhu avane zvinhu zveusiku zvinoti pai usiku iwo ari mafireworks. But rimwe rakati no hang on a minute, what's this idea about fireworks? Right, chinenge chichitsvaza sachinozobva titi poche moto unenge wapera kuzasi. Okay, what if I make a bigger firework rinenge rine zvinhu kati rakakura so pagadzira rinolasta. What if ndikagadzira chiri chindege like but mune munhu mukati asi riri fireworks? What if chikabaya chakadai chinosvika kumwedzi here tikaisa moto wakawanda kuno chapotsa chasvika chazodzoka zvacho. Saka tikuwedzera fuel from fireworks to rocket. Zvino rocket dzacho dzakudoenda kuMars, vari kuti vakawana mvura kumwedzi vakudoshandisa mwedzi senge bus stop. Vakati vakasvika kumwedzi vozoloncha imwe uyu rocket from there ichienda kuMars because maMars panenge padhuze. Dei ari muzimba ainzi adiscover Mars, let's kill him. Ndo vanhu tisingadeva newara yavo urayemo hatidi vanhu vanofamba chingodiscover zvinhu asina kutibudza. Wavanodiscover zvinhu izvi usina kutibudza wakazvidiscover sei? Wakadi umbouya ukatibudza. maZimbabwe tichongoda kuurayana pazvinhu zvisina basa rese. Munhu akaimba chekuJaprez akaimba, Wingidi akaimba zvinonakidza mahalf of the fans, Japrez achiimba zvinonakidza votoda kuti vagwisasa anokunda umwe ndiani. Mazuva anokunda kukunda kwei panzva kuti munotsvaka vamwe vanhu vasati vanzomunyizi kuti ngatitsvakei vamwe vokunana gokwe zvisha vanoko timbovaridzira katinzvo vanoidzidawo here. Imotoda kuti vagwisana ngavarovane tonti anokunda umwe ndiani. We can't have both songs playing. Saka dzimai imwe anenge awina todzima nziyo dzake dzese. Ndo mentality yechizimba iyoyo. Mazuva aive nana Chimbetu Mtukudzi achikosora kwakune vakuru vekuimba naDembo. But during Dembo times kwakune ana Chibadura as well. Vairova zvokurova zvezve. Iyo ana Chibadura kwakune Ngwenya Brothers. Iyo Ngwenya Brothers adasvika kwakune ana Jona Moyo vedeverango na Jazz Band. Kwakune maband anga kaonda kudai song. Before I find out
kiyama iridza chi mabauwa system akati ndindaimba kuti mabauwa iwe ndide pu system andinofoma rangu band kona iyi zvazvingofamba okay kiyama yasara Alec Macheso angodai nobva ale kanza zvekuti ale zvinotonakidza dare boom vaseparata futi uyo madzibaba kiyama vasara vega Macheso afoma mberi kwazvo of course Macheso akazoita success but uri kuona zvekuita Zimbabwe division after ungati medzi dzedivision 6 into 2 0 6 into 20 3 2 6 vanhu vakangoti batani zvikabudira cancel 0 1 vadivide division takanyanya kugona medzi dzokudivida too much. Izvo handiti ndine live yangu panje uni ndibatana na doubt Mr. Dewa sometimes ndoenda kushokwa na Dewa ka handisviki kushokwa na Dewa guys uyai kushokwa Leon toita zvokwa Dewa chipromota Dewa show tichiita Shona Dewa handisanombo sometimes ndotokataura by accident vanouya kuYouTube kwangu vana ndimboti siyai YouTube yaDewa muye kwangu vanenge vaita time vanhu vari machannel angu vati muzimba akasvika pabirthday rako so muzimba keke raita iri ndemakavona rangu keke mirai ndikudze ndakaita rimwe keke so rari nechihalloween isi competition hatimboitai zvepati panapa matatenga chimini kupa iwe takadzitenga kudhara isi competition atenga mini kupa chitsvakwa uri iwewe une yako life uyu ane mini kupa yake musiye aite mini kupa hana mota kauyu komesa mukaita mota anozouchirira mwendani hapana inongori imba yake idiki isina mamortgage kweicompetition here chimortgage chakatozoita ichi imari dzemukadzi dzedivorce yeah saka imimi ndiri kuanisa uyangati problem ana strive havana competition haiti kuti vanhu vaive successful competition inodo miti inokura mudesert inokura iri murainforest pane competition inokura iri weaker because they are fighting for sunshine miti iri easy kutema miti yemurainforest ichiri midiki iri kukura ine soft back zvoti kangoya nebhemba wakati inobva guri because iri kufighta for sunshine ikadai umwe akaenda rimwe zimuti rokura shizha richibloka rimwe rokume inokura inoreba kureba zvokureba zvaizvo but isina kusimba woenda kudesert woona rimwe zimuti ringokura riri one so no competition hapana kana mvura unototi zimuti iri riri kutora mvura pasi pakaoma kudai kunoritema kudai 2 hours uchiritema rakasimba zimuti iroro harina competition ndo zvakadangoita life yevanhu tikaita competition tiri weaker we are weaker when we compete competition haimbotiti stronger hanzi naangu it's possible tikabatana chete with a positive mind tinoomba chedu chinhu chedu one and we don't need to even vanhu vehurumende ipo pano palive pano tikangwana vanhu 4 vanoti guys ndine 50 pounds uyoti ndine 50 pounds tigadzire chimwe chinhu chedu pano unogona vatotangati basa zita rina basa okay ngatingoti taungira chawo chiedza tongoti tauchira iyo mavangira bus service azvite indaisa $50 yangu toisa zita rachiedza ngatichise zita rangu iwe rako zita ronzi Gombingomboro andikuona takuisa Gombingomboro rakunyadzisira manje rachauchira maungira yanga isinganyadzisiri vanhu vacharokwira bhazi redu zvova razoti Gombingomboro rakunyadzisira vaya vanhu vanoti zvechechi kuti hatikwiri bhazi ronyadzisira business radofa nokuda kwecruelty yakuti ndodawo rangu zita reiswe ipapo iwe rako zita kana risingaiti Gombingomboro tomboribvisa tongoti G tauchi toshandisa tauchirata vanhu vachingouchira vachipinda bhazi redu vachiuchira vachipinda bhazi redu mari ichitopinda mukama sometimes zvimwe zvinhu zvidiki diki chiedza ndiye anogona kutaura chirungu toisa chiedza kumbereka ononoza ekaka but still in background
panoda Shona toti chedza hauzive gurwe. Chedza aita zokuziva gurwe charo nezuro. Hanzi, what is this imashu? Mashu chedza usasvitamba njeve. So chedza tomisa kuchirungu. Unotaura na Donald Trump. Chedza can get into any office. Kakapfeka kakaisa mazama akadai so akadai magaro. So chedza akati, I've come here. Zvio ukaenda neaccent yako, excuse me, my name is Go. My way. Trump akati, excuse me? Do you have any papers? Umbotanga wabvunzwa mapepa, tozobuda mapepa ayo zonzi akadhindwa rini. Apa chedza ngati kwanza ngosvika ngoti, hello, I'm American. Isi takagara kusoro. Vana gombingombo takagara kuno. Takamirira kachedza takagara kuno. Vana gombingombo wacho neyo takamirira. Ona kachedza kachedza. It's done, guys. Yes, we can go to. But hi. Tonohagana takuseri kwemiti uko. Kuti vasazonzi kwavo ndivana navo. Rukoda nanu. Nima muzivi. Kana mukadzi wako ari a very good negotiator, rega aende zvokuti wakadlisiwa zvika vachasara vachitaurako. Problem inotoenda kuti iwe unongoisa zoti haugoni kunyenga kwacho hautombogoni. Mukadzi wako ndiye akadozoita effort, akatozoti imi taura nyaya yenyu asi munondida kai. Kunyenga kwacho haugoni, asi unoda negotiate business. Mukadzi wako ndiye anogona because akasvika akagadzira blouse akakati chimwe chibusiness unoita kuti aipa ndadokwira apa. Chichidawo negotiate iyo but excuse me, I'm here for business. Can you sign here please? Atosaina contract. Chuan. Achidzoka mukadzi wakati paanofuratira achitenda ukaso chimufesi kuti makomana garo iro. No, angati wawedzere contract. Ndichachibata sechimukadzi ichi. Then contract yasaino wobva wasvika wakabatana nacho. This is my husband. Really ndakasainda muna nehusband. Handichamubata chete. Notikuona tapinda business. Zvino iwewo ndauna negotiate neaccent yako chirungu chacho wagona. If excuse me, can you go back and rehearse so you can come? Paano you know rehearse? Vamwe vatuma chedza vati, excuse me, do you have a contract? Paano zodzoka, I've rehearsed now. Sorry, we are closed. Ndo pakabva mufananidzo wemafuta. Kuti vasikana vane gumika vaiva mavirgin wezwa. So vasikana vane gumika vari mavirgin. Vese vavari mavirgin. But kune vamwe vaigona chirungu sana chedza. But vamwe vanga vasina mafuta. Vanga vasina mafuta ndo vanga vachiti chambonondandama. Chambodzokera timbonopractice. Munopractice makati practice nezuro. Chikomba chidzoka chikomba chapinda. Okay, tazopractice tauya manje. Vachizodzoka ne chikomba chatopinda. Ndo zvazvinoreva izvozvo. Saka munhari ready. Kana muchida vanhu vanonotaura take vanhu vakaita sesu. Ini ndinogona kutaura neshumba musango so. Mukaona takagara neshumba zonjidza kuti ndoera shumba ndadziudza ndoera shumba sekuru vangu ndo vakazvara apa. Imobva ucharumwa iwe nema dzauri taura dzinochiti iwo uchakudza shumba tinema. Come on, go back. Ndiri kuuya ndadliwera ndina. Ndiri kuuya. Siyei tiwire. Shumba dzikazvibata kuti hausi shumba chamaro chadliwera. No, stop. Mazimba ndimototibatisa. Tikangoba kuti hatisi maBritish panapa vakomana todipota pana. Siya vataura kuti maBritish vari vaite zvemuBritish. Ivi vandai ikoko kuti uya kana uchi hwavapo. You don't care kuti uchi hwauya sei. Humwe uchi chisere chinosvika chosurira nyuchi dzofa dzodhakwa. Chotora uchi choisa mudeshi. Iwe kana udla uchi hwako as long usina madhoti don't complain. Iko uchi wacho kamboburwa nani ko sei. Iwe idla uchi chete. Kana india chedza indotora uchi chedza kauya nawo wemushop uri processed. Hamufangi kumuti tachida une mazimbe atojamba protocol ato anonegotiate nevanhu vanobura nyuchi vanodzigadzira vari panzvimbo kunorumwa nenyuchi. Imoda kuona chedza akazvimba yangadzo kakazvimba tonoti anodzibura nemaoko ake. Why? Imuchamoda uchi. Hamudi process yacho. But kuno manje kuvanhu kuZimbabwe manje havadi process. Vanoda kuona munhu akazvimba. Wakagwa hondo here iwe? Wakagwa hondo here? Kwa hondo kusina hondo here? Zimbabwe yatoramba chingogwa hondo yakawiniwa here? Hondo inogwa wani. Takagwa hondo here sinongo. Tozviziya. Yakagwero. Patoramba chingogwa hondo here. Pakudovo zvezvo zvinokuti live uchichete kuti wauya sei atichato tinoda vanhu vanogona kubura nyuchi vambotiradza maoko avo akazvimba varumwa nenyuchi. Kukana ndemaglovos iko zvinokwana netechnology takuchibura nyuchi nemaglovos. Hapana akaruma. Haungatongi nyika iwe. Nemake hauna kuruma maoko. Hazviti. Nyika inotomwa nevakaruma maoko. Mana.
Kova nemaglovers vanoziva kuti nyuchi vakaziva nyuchi dzinoruma kaenda vakazviprotect. Bhururi nemaranga vangayo. No problem yatinayo chete. And that's why in this politician, because Shandotaura is as doing politics. Shandotaura is as doing politics. Maybe you UK. Can I get a politics in Europe? No, because Zimbabwe. I can tell you. Then I lose Zimbabwe. I don't take a domain so good. Right now, no one on Loti. We face Panwells, not Dumbum Quatur. My life is, I guess, I needed. Right now, find 2 or 3 on them. Imo Mono UK. Find to come back. Mine didn't. Was that one? Akuzimba ndina naro akuzimba because vane power kavano kusunga uyene put pano mu UK mu UK topedzerana kana pana ndo ndimamisa akatara live inoyi kana une postcode ndipe ndoya chibakera chati pasina banga pasina puti chibakera churi chibakera takakura nazvo but kuzimba of course Zimba anokumamisa akuzimba une uchiro wasingadzoreri Simba ndakasungwa Zimba pandakaenda pa ndichati Zimba nangona ndadongo nango zitevera mkoma uyai kuno nato kushandata sungwa pano ndisina okay nasa inotambika but muno even kana kuto apply munogona kuto apply muno join wrestling mutine make sure toda kuita wodokuisa pa YouTube muchitukana in advance wotokupa date rokuzomamisana muna November. So this we can apply unobvumidzwa kuto join boxing club kuti amfeso yakambotaura zvokuti mukadzi wangu akandiramba obati okay wonditumira tsamba text message ndoda kumamisa kuti alright ati join wrestling kana toto join boxing chacha Tyson ari kurova na iyo zvakachembera wakuma 50 something Tyson ane fight very soon kuno zvino organize zvokuzimbabwe hazviorganize ke boss kunongonzi mwana ngoti ndoda ngonorova munhu onzi okay chatuma komana pum kwatu boss ngadzoreri but kuno you can even organize a proper fight. Kuti wakaita live yo ndakateerera nomukadzi wangu chiti varume anohura mukadzi wangu akandibata phone yangu sandoda kumamisa kuti okay mamuda ndimamisa nechingani I'm working on Friday, can you mamisa me Saturday no ndoda kumamisa okay moda ndimamisa mune magloves kamoda ndimamisa mune matishu ere kundipusika kana mapedza ndimamisa kana ndouya nematishu angu kana ndouya nemvura yekugesa kana mandimamisa handikona kuZimbabwe hakuna izvo Africa kuna izvozvo urona mana ijimbo ndakataura ndikati vanhu vepa internet munoti mana ijimbo ari kubatirwa izvezvi ende bara rechiro ende vachitofa vamukezvo vari kurohwa izvezvi kuna tinobuda paBBC CNN unorohwa nepfutiso CNN ichikuona uchirohwa nepfutiso naiyo CNN yacho ichirohwa futi nepfuti. That's Africa for you. Ena hamuna zvamunovaita mandoona saka unovangongoweya maoptions akuti okay do you want to die or do you want to rule or do you want to be smart? If you're smart, do you want to talk? Or if you want to talk, do you talk sense? So it's up to you. Papa is guys, just know your battles. Just know your battles. Unovava yo chikubwa chiri kukuvava unovava yo uri chikonye chovava chikubwa choti okay if chokuti uri chikonye chinovava yangu adero yangu andirova uri chikonye iwo chirohwa kana chirohwa rega kupikisa ka kuna mapesa aimborohwa kumusha hazibana rino uruti zibana roro weyo chirohwa hazibana roro uramba chiti zibana anoramba chikurova itiva kuru munorova boss watorohwa ava kuru munorova guys akanibvunza umwe and all things are possible tikabatana okay pane mwe mvunze mboda bvunzero trust in love. If Trump is a fool, we should all be fools because then most of us are less than fools. Exactly. Shares are total. Trump na munhu ezantonga nyika asi fool chamani. Nyika yakakurewe. Nyika ine vanhu 15 million ichitongo kuti is a fool. Intoda kuita fool kana zvakadero. Iwe neintelligence yangu andigone kana kutotonga musha wangu chandito right now une intelligence yako uri kutotadza kutonga murume wako anohura. So I'm not meaning you stress, I'm just giving an example. Uri kutadza kutonga teacher. Right now mwana wangu ndangu move a team. I just moved. One thing I've told my son is that, you know what, my son, if you're not progress as a black kid, he has to work harder and he has to have more talent.
Oh, we are developing. We are developing the footballers. So though it's not about winning, we are developing our kids. Vari develop avavo. Then angari wako mtema ari need that development. They were don't put some team at this see team. But not on one coach in there develop. Oh, it's all about winning. We are developing. One coach has to put some team. One ano go esa sabura. I moved. Now I'm going to go. Excuse me. Kit E. My son had signed the contract. E. Do you know it's saying that end of division, higher division? E. That's the kid. Now, my son trusts me. That don't take right now. That don't take my kid. You know, not training for trials tomorrow. Go higher league. Well, my son is a higher league player, but the coach is using my son to develop his son. Can a team here which ones? It's not about winning. It's about promoting the kids. Because Murunguka, I'm not average. Panongo better. Monongo overtake. No. For now, I'm buying my son this, supporting this kid. Tomorrow, after my trials in a higher league. No, in the world, listen, coach, Mononga no gonna bora. Kana mukabona singa goni bora ndimu singa goni coaching. Jodosh yandile confidence. Listen, I'm a coach. Ndawaya ni mwana no gonna bora pana. Really? Confidence mwanangu inantamba bora unogona ndakuudza ndi unogona ukaita mistake but bora unogona so ndomuudza mwanangu ndomuudza so ndikutorongedza izvezvi kiti yacho na iyese vekwana mashuti masex because vanongati kana vari munhu mutema ka vanofunga one mistake avanotiita vanongati kana vari munhu mutema ka they are doing us a favor kutambisa mwana wangu bora. No, you're not doing us a favor. My son is talented. So, takupa ma shots maviri, takupa chichi, nema socks, and gonna. Kumuna kakora chitambo, oh. My oh, yeah, they're doing us a favor. Vantum tora ne mota, but you know, drop. Ah! Mota anokwanza kutenga kana akasainiwa ni Liverpool. Antenga mota 16. You to far away. No, it's not about cars. Mota tinazo. Wanong kana chitamba team asinga progress. He's not progressing because he's helping the other kids progress. Otambo njengo goesa 2 goals. Vana va coach ones ndiye antora penalty, ndiye antora free kick, ndiye antora aruto dzidza ma free kicks. Ino wangu mwana kamera vanza. Dad, tichito chazolenda ku church. Boom. And I in a nice way. Listen, and the chocolate you know what was the position that mwanonga anogona bora. Listen, my son is progressing very well. Within 2 minutes, my team 6 agenda approach are the same level. No. He's going higher. I'm not gonna leave a division 2 team and join another division 2 team, you know, going higher a little bit. Kuno tango ndulaenda premier. So I know Grinda na division 1. Just get up with confidence. The teams are oh, we're not taking players now. We are full that not with my son. My son is so good. In the end, I was the wangu mwana no gonna bora. And don't tell my videos. The wangu mwana no gonna bora. Kana mure 15 pana mdodo bisepa mwananga ndo pindemo. Because it's so good. After division 1, that are about division 2. Those are that don't be so that gonna bora. So they're like, this guy, oh, bring him tomorrow. Want to see him because oh my gosh, but no, I remember that boy. He scored a few goals against us. Yeah, I know. Tell him to come. And this could joke. I'm going to text message. You want to tell him to come. Tell him to come. Tinomu ziampa na we. But nyunya. And look at the text message. I'm not making this up. If you don't do that as a parent, mwana wako so anungopera so. Because he's black. Mwana wako anungopera so. Asking about to see. Achieve that anugona so. Oh, this country ne racism. Racism imwetis na ibumira. That's a text. Irape. Wajiti tinomze kanarim black anema dreadlocks anituma bvuzi so. Aye atomze. Gawe timbomona ndiriwenda chimona ndamtengera yake kit. Mwanangu ndandokopeka shooting ngati awe ndine shooting name team. Vanozonga tinotambura. I'm going to buy you a kit. Yako personalized iyo. Unotraina neyako personalized. Sadidi vako brand new. Because if you don't do that,
If you don't tell your kids your original flag Britain, if you don't tell your own kids kuti vanogona, kuno umwana yacho that amugona, so iwo achigona, so we are only doing you a favor because you're from Africa. You know that? No, my kids are British, so they are not from Africa. If Canada has a promotion, they are not from Africa. Kana Africans they are from Africa. Kana African they are now British. So my kids are subject to change. They're subject to change. Mwanangu kana nikona my British akuda urawa kuno aba African. Kana go Africa kuchurawa bano mwanangu no, he's British. So no, if you take a dog, okay, some kennel. If a cat is born in a kennel, don't call it a dog, because that cat is a cat. If a cat is born in a kennel, and then you decide to call it a dog, expecting it to go, how, which has some kennel, kennel. Because if a cat is born in a kennel, you can't call it a dog. You feeds our tongue, man. British. They are whatever we want, because we want to advantage. Ma mixed race, akadauti ndiri murungu. Panourawa varungu, but now I'm black. Panourawa black, so but yeah, I'm white. Come on, can't you see what's wrong with it? Amen. So it's an advantage. Find my advantages for my disadvantage. What track advantage? Don't. So that's what they do. And they was oh, but you should have told the coach. And now the coach, and did not tell me my son is behind. I'm from working out to temporary team in 2 years' time. I'm from a good team. So right now, kunda foot. But it's so main football. But I want a talent. But akakwara ivi, mabuku achanotonyorwa foot. Anogona kuchikoro zingaiti. My baby foot are not due foot because I good body foot in Pano. Ndari handsome sababa kesa. Kwesa timchire. And as I need to me some modeling later. I know model like Tirua Vimis. Right now in Twitter live is Kanagaga Stembra Liverpool. Dad, per 100,000 young. Imagine Paul Pogba. He's earning 600, is it 600,000 a week? Yangwane demonero of such a getaberek. Akati, okay, mom, I give you 100,000 this week. My only the diarrhea and Ulamar. Diarrhea and Ulamar. And that's the way you under to Monaco. I tango at 12 ones. Oh, we are developing. Javana would Monaco Gona Mets. Taj Bonesus. Because Dada high school is starting to go to Mets. Mets Chino Papa bought says I to Pera. I know the answer. So I just want to Gushungo would sing go to Mets with ones. Oh, please, can you elaborate? Because no, we're not going to Mets up here. So we're not additional Mets. Otherwise, syllabus, I know the Pera. We're not going to go from 1 level. Is this system boys on a coma? Take that one. Teacher 0 keche. Akanzura uyu 0 keche, uyu 1 keche, apinda umoruviri 2 keche, 2 keche 0 20 chichi. Awarum class emesika zvimwe zvacho vaitojamba 16 or 42 people of 52. Isusu tichinzi tiri kuita zvana paita zvana dzemacycles ya dzemasets ndo dzawanzotanga ka form 1 iwe wangada kune ziyazo kuti yo ukapiwa 500 kuti unodeni statistics dzine accounts mukati vakutoita zvebusiness ukapiwa 100 uchidivide Shona newe, so find the difference, the difference of two values, magraphs isi patinozoita magraphs iwe wada kunonyora dzeform 5. So moda ndirege kubvisa mwana wangu kuteam iye ari level revanhu vanogona maths ndoramba chingomirira vanoti keche vasingagoni kana throw in vaita zvokukanda bhora like throw in kudai yakadzidzwa nemwana wangu 2 years ago anga kutotamba 11 aside. Ava vamwe vana vevarungu vari kutanga 11 aside now. Mwana wangu 11 aside akatamba kudhara anotamba nemadhara bhuti vake vanototambira imwe timu iri higher anotamba navo Saturdays kanototamba neni chidokatakula kachido and he's 12. This is what I'm saying. You need to, if you're a parent,
Go and support your kid. If you're a parent right now in the UK, your son looks like he's a bit talented, go watch the team is playing for and don't waste your time. Don't waste his time too. Vamwe venyu vanhu vazhinji vandinoona handisana mbokona unoziva zvana zvavatema so vamwe venyu muchatorogwa vakadzi zveshuwa unoona chana chadobhonda neni bhondi ndikasvika panotamba noivatema so I support. Come on son, that's good, get in there son. Chodobuda choti hachindizi uncle chikazonditi uncle manje baba namai vachifamba vachienda kutenga matenda futi sei chati uncle unenge unoda nemufesi uyu mwana wangu akamuzivira ndakamuzivira kubhora hamumusapoti, we are doing shift tiri kushi ende vabereki vavo mwana wacho akazotambira Man U. This takaibhadhara, I took him to this Rangers team. Chimwe chacho chakatsikwa chikakuwara ndikati ndikafondera baba vacho, you need to come here timbokona nevanhu vanavo patsika mwana wako and oh no I'm working. Iwe mwana atsikwa akuvara Joe. No, I'm working. Come on. This is your son. Oh, Leon, the coach is dealing with it, and I'll see the police later. Ndakutora chimwana chanda ndacho chipatara ndakunodini no sena ndakutoita senge ndini baba vacho chimwana chacho. Plus, this is investment. Wozongona vana vachona vakutengesa drugs, vakudindi wasted talent because parents are not supporting. So you are you supporting mwana wako yo? Unomboendawo here nemwana wako kubhora kunotonhora zvinongodayo vakazvareba muna ikoko zvinombobakwa nemakochi kochi ati you're doing well son, well played son, achibata mwana mahafu izvo kochi ngito arikutobata chimwana chako achicho chabhiza chimwana chodzoka kumba ndikadii ndozo mai vanozondiramidza bhora, this coach told me he's only doing me a favor, in 2 years time I'll be playing for Manchester United. Achinyeba playing for Manchester United yepi iye mwana wa coach asingagoni, coach haadi kupromota vana vasingagoni, andati wake atangagona ozonzi handei kuMan United nemwana wako iwo kukanzi Man United toda munhu wani, coach anotora mwana wake achiendesa achisiya iwewo. We all know that, that's the system and people don't want to learn. Chatinogona vanhu kumusha ka kuzvara badi kuzochengeta vana tavazvara just 6 months in this so ndangoti reganimboenda pandai divorce when you going through a divorce reganimbodi ndimbobuda munyika muno. So ndakabuda ndakananga kuUSA svika kuUSA ndikati mari yangu ingapera ndikazoti Tanzania 3 months idzo ndakaona mwana wangu afuta kundidarika kudai 8-year-old mwana ndakasiya ari footballer ndadzoka ndanyangira ndaenda kutimu kwanotamba ndawana chakutambiswa pagedhe chakafuta kudai. Do you know I had to take my son, right now he's still losing weight, yakagaina ipapo 2 years ago nanhasi ndichiri muprocess kwakutanga mudzidzi because ndiri koko ndaingoisa mari muaccount make achitenga guchu remasweet so because he's undergoing stress vana through divorce vananga achinda stress ari right way ndamwana achienda chikoro he's thinking where's my dad, is my dad now, my dad, because he's thinking a lot, is my mom okay, or is my mom and andina mari baba yangu akandisiya uri kusitesa mwana ari kufunga kuti achidzidza chikoro I will never do that again. Ndikati kuvana vangu right, you can choose. If you want to stay with mama, I'll support you. Kanzi dad, we want to stay with you. Because mwana wangu akabva aona career yake yatofa yebhora. That's why he's so behind now. Because right now team changa chitambira kuto recover. Kutanga kuti iyo zvina achirega kudla. Apa achemera Xbox yongotengwa inotangwa 1 makuseni midnight 2 am 3 hi dad how are you fana unakubata oh we don't have school tomorrow saka chabata achitamba Xbox. It's not guys anzi tinawo maformula ekutonga nyika atidi zvedu maformula ekutonga nyika zveshuwa vakauya mukatikumbira zvakana tinawo but techida kuti tipinde musystem tisingarohwi ende techida kuti kana even kutonga tiri kuno togona kubetsera zveringopa maideas takagara kuno chingopa kuti maideas uchawa unoza problem mazimbabwe waza tinawo totori ne better ideas than those unoza zedu unofunga ungaita kana pane rimwe rinenge reikoko intelligence riri korobha ratoti ratora maideas edu rotoita senge ndiro razvifunga chima developer then to no it's okay tosiya zvakadero isusu takafunga tinotoziva kuti right now ndechitokudza kuti okay after a few months
Chikarova takadai. After a few months, techifanga wazoita phase 2 to develop this toenda ku tier 3. Kusina madhamu togadzira madhamu. Tokanda hove zobereka nachisa fertilizer. Vanoredza hove vachiredza hove vachitengesa. Iko kwete zvokuti maticha anopuwa zvikepe zvanga zvadorashi pamwe zvikepe zvinenge handidi kukomenta zimabozi zingo zvimwe zvikepe zvakatorerwa mumwe vanhu vanga vaita ma-illegal poaching kana chive atipe maticha. No, maticha waya anogona kushandiswa maticha. Because right now, to be honest, if I had 100,000 pounds, I can start my own private school in Zimbabwe. Right now, my teacher asutombotambira. Ndikandoda my teacher 20 creamy my teacher. Ndikavaka a big school. Ndinogona kugadzira private school. Inopasa zvokupasa zvezvi. But ikangotanga ita success, nogona kuchopewa. Chop. Zvinhu kuita zviri illegal. Someone takes over. Africa days. Africa. Kuvaka supermarket yakwe kunoza zvanita. Let me tell you guys, ku UK zvakuita. Ku UK vanouya so vana Tesco vodongorera pama location so vona pane corner shop yomu India iyo. Poyemwe corner shop yomu India iyo. Votarisa voti okay. Do you know what they do? Vanouya votenga complex yese. Pa shop yomu India ipo vodo vaka Tesco. Baiginya. Muindia wewe mwana move our corner shop is not kana asina post office atotogwa ne Tesco. And the Tesco you within 20 days patwa ne Tesco vanhu vese vakutenga ipo vaibuya vachitsvaka muindia vaya vachati toda muindia wedu no vakutotenga muTesco patwa ne matrol muindia anga andi corner shop papasina matrol vakutofamba ne matrol anobenda kejake vachitotenga this is good mukaka vakutotenga mukaka ndikona. This is what they do. Ku Zimbabwe manje vanouya kudzingisa Africa ndikaindi Africa. Iyo supermarket iri pakona iyo vanogona kuuya vakakutorera zvirimo zvacho vokusunga. Zvinhu zvamurikutengesa zvakaexpire ne 1 day. Mamati kudii chef. Makutonofarwa muchitokisi. Mukaita naro another 2 months muri muchitokisi. Wega unongozoona kuti zvichereka ndirege zveshop. Sometimes pashop ipapa hapana ano replace. Vanhu paimbori nechitoro pano. Uyo uri mujeri. Paimbori nechitoro pano. Vanhu dokuvara necharo. Paimbori nechitoro chingwa chaonekwe chichi. Kana vanhu vachida zvavo vovhura yavo ipo. Ine ichitengesa manje zvakati zo expire zvacho manje. Baiginya. Taimbodla zvinhu zvino pano but iko zvino. We will not develop that way. Timbonza my comments. If people die that easily, some of us will not be here. Even if you were my lingering, sleep in my bed, you are not me. You will learn. To end up having a relationship is not controlled. Relationship